Right, kudzoka kwatiri kuita zvekare muchirongwa chivhitivhiti Zim HD apo patinenge tichikupai maupdates ese akakosha enyika yeZimbabwe. Naizvozvo vaNelson Chamisa zvamanje manje vaposta post vakataura kuti Mwari ndiye unopa mhinduro pazvinhu zvose zvingaitike pamusoro penyika inoi, achizama kutaura kuti pane kushushwa kwese kungaitwe vanhu, pane kubatwa kwese kungaitwe vanhu, pane api neapi matambudziko angatambudze vanhu munyika yeZimbabwe, Mwari ndiye unopa mhinduro. Asi pane umwe mucitizens angouya akataura akati Bible says faith without works is dead. Muri yeZimbabwe pakutaurwa kwemashoko aMwari kazhinji hatidi kuti vanhu vange vaine kupokana kana mutauriro wakashata. Naizvozvo ukaona munhu anoisa zvaMwari pamberi, Mwari ndiye wekutanga, zvimwe zvese zvozotevera. Naizvozvo kana uchivimba naMwari nguva dzose, Mwari anokupa anza, asi Mwari haakupe anza musi waunoda iwewe. Mwari anokupa anza iye paanoda, ndipo paanokupa. Kana nguva yekupiwa kwako anza yakwana, ndipo panobva pauya Mwari okukomborera. Naizvozvo muri yeZimbabwe dzandaya nadzo dzakawanda. Naizvozvo regai tipinde panyaya yaadvocate Fadzai Mahere, avo vari kuuya vachitaura kuti Zimbabwe inokoshesa kutenga mota dzepolisi dzakawanda kuitira kuti mari iungane, asi maambulensi munyika hamuna. Ende naizvozvo zvinhu zvechokwadi, hapana chinhu chekunyepa. Mukatarisa polisi hatisi kuishora, hatina chakaipa nayo polisi nekuti inenge ichengetedza mutemo, asi sometimes polisi inenge isisachengetedze mutemo kana ichishandiswa neZANU-PF, haichengetedze mutemo, inenge yakuita zvido zveZANU-PF. Naizvozvo muri yeZimbabwe Fadzai Mahere aposta mota dzepolisi dzakawanda padandemutande rake paX, dzakawanda, asi nyaya yake yatsutsumwa ndeyekuti maambulensi munyika hatina. Vanhu vari kurwara mumamisha umo hakuna chinokwanisa kuvatora, vanhu vanotoenda nengoro kuenda kuzvipatara nengoro, asi mota pasina. So regai ndikubva ndakuverengerai post yake zvanga achitaura akati did you know Zimbabwe has no public ambulance system? If you hear a heart attack at home, there is no public ambulance system that will come and attend you. You will need a private ambulance, which will in most instances require advance payment. So muri Zimbabwe mega munozviona kuti sure Zimbabwe iri very poor mafungiro ayo, kunyanya kune mutungamiriri weZANU-PF. So Mahere anobva auya kuti however the same government has just brought state of the art police car to provide fence escort service to SADC allies. When they come for SADC summit, they prioritize the comfort of political allies over the welfare, health and lives of citizens. Zimbabwe is not poor, it is poorly managed. We need new leaders. So muri Zimbabwe ndofuka mazinzukira mega kuti mota idziso dzatengerwa chinangwa chadzo ndechekuescota SADC maSADC presidents. Sure votenga kuescota maSADC presidents, but vanhu vanotaura kuti ivo ndo vakavavhotera kuti vaende pachigaro havana kana chavari kuwana. So tinenge tichiti tirikuiteiko muri yeZimbabwe? Ndizvo zvimwe chetewo zviri kubvunzwa naadvocate Fadzai Mahere. Naizvozvo regai tipinde pane imwe nyaya munzwe kuti zvakamira sei. Right, poitoka kushushikana kamwe kari kuita pavana veZimbabwe kekuti vamunangagwa pane chese chiri kuitika munyika yeZimbabwe, chingave official opening kana yebridge kana yebhini, vari kuwanika varipo vakamira vachiita zvese, every deal riri kuda kusainwa muZimbabwe vari kuonekwa varipo. Muri Zimbabwe nguva yaMugabe hatina kuona zvinhu zvakadaro. Naizvozvo muri Zimbabwe tinenge tichitaura kuti ofisi yapresident iri kuabhuswa. Ndo kuabhuswa kwacho zvimwe zvinhu zvinosiyirwa maminista ozoita basa rei kana mukuru iwewe ndiwe wakufamba uchiona kana kuita official opening yemabhini maroundabout, zvinoitwa nemaminista nevamwe vanhu ivo vari pakati pekuti jekesera future yedu sema citizens eZimbabwe. Naizvozvo muri yeZimbabwe zvinhu zvakaomesesa kuti
every deal raitwa pane madeals anoda kuitwa anoda kuti mukuru ange achifambira, not kuti munhu unofambira roundabout. Munhu mukuru tinge tine tarisiro yaizvozvo. Munoona ZANU-PF kuba kwayo kwakangwara, kuba kwayo kwakangwara. Pa every deal rese riri kuitwa pakuvakwa kweroundabout pane chinenge chakatoitika. So ndosaka muri kuona mukuru achisvika achiona ada kuverifya kuti padhiri ratakaita reri hapana pamwe pari kuzooneka here kuti mari yarohwa kana kuti chichi. So mukuru zvese ari kufambira maflats ese muDZ, zvese zviri kuvakwa muno muHarare ari kufamba achiona. Naizvozvo muri Zimbabwe ZANU-PF hatisati tane chatati taona chayaita, nekuti vazhinji vacho vari kushedzera kuti ngange aripo kusvika 2030. Vari kurwadziwa, vari mukutambura, zviri kurwadza, zvinhu zvese hazvi kufamba zvakanaka. Naizvozvo ndofunga munonzwa murume anonzi Jeff Judah achitaura kazhinji, achitaura utsotsi, achitaura ubhinya, asi zvimwe zvacho anga achithreatenwa kunzi aiwa iwe taura zvokuti pasine ZANU-PF zvawava kutaura izvi siyana nazvo, hazvisi zvako, iwe taura chete zvokuti pasi nesu. So muri Zimbabwe regai tipinde pane nyaya yaDaddy Hope, Daddy Hope Ching'ono. Right, Daddy Hope wewo vanouya vachinyora padandemutande ravo kuti South Africa new health minister Dr. Aaron seneme yacho ndatisikunyatsoziva has criticized Zimbabwe President Emmerson Mnangagwa and his administration and other African leaders for seeking medical treatment in other countries while failing to provide adequate health care at home for their citizens. Muri Zimbabwe naizvozvo makazviona kuti Mugabe chaiye akanofira kuSingapore, akanofira kuSingapore, naizvozvo ndiko kwanga akainvestira, ndiko kwanga akainvestira. So muri Zimbabwe tinobva takuuya totaura toti isusu munyika yeZimbabwe tinopfuma sei kana tichinhengerekana tichiti tinoinvestira kunze. So muri Zimbabwe right, toda kudzoka back pane imwe nyaya inopisa yakafanana neiyi. Jeff Judah anoachitaura achiti ZANU-PF anoachitaura achiti ZANU-PF ine vanhu vasiri ma-citizens emunomu, but vakaberekerwa munomu havasi vemunhu, havasi mashona, havasi vanhu vemunomu, havasitori kana vekubulawayo, vakauya veNyasarandi vanogara vachitaurwa vaye. So zvinokwanisa kuti tiprove kuti vanhu ava ndevekuNyasarandi because hapana kuinvesta kwavanoita munomu, vanoinvestira kunze. So vanotya kuti nyaya yakabig fire inenge ichizovabata. So muri Zimbabwe zvakaipei kuti munhu uvake pamba pako pane kuti iwe utembe kunext door. Vakai pamba pako kunext door zoenda wapavaka pamba pako. So thank you muri Zimbabwe nokuona kwamunoita pachivhitivhiti chedu Zim HD. Ndofunga ndidzo nyaya dzange ndauya nadzo kuti tionesane tinzwisisane. Thank you muri Zimbabwe, tinokutendai.